So kana uda kuona kuti Zimbabwe yava mu-intensive care, teresesa patweet iri riri kuti suddenly local RTGS swipe machines are malfunctioning all over Zimbabwe. All over Zimbabwe, ma-RTGS swipe machines hachashandi. Why? Saka ndopa uchatanga kuona kuti zvinhu zvadhakwa. Vanhu vari kuziva zvakamboitika 2019 and havachada RTGS. Saka varongoti iwewe chihurumende chako ka ramba une RTGS rako wakarichengetera ikoko. Vacharida. Saka munhu ukapiwa RTGS hapasina kwauchaenda naro. Kwaunosvika ukandobudirira. Wezvinhu zvadhakwa. Saka uchaona kuti ukatoona zvinhu zvadai so zvatodhakwa. Ndo matangira zvinoita kudhakwa. Pasina confidence hapana zvinofamba. Pana panzi a currency is at times a function of confidence. Once bitten, twice shy. People have memories of 2008 with these zeros. Bond coin introduction as change. Bond note introduction as incentive for exports and diaspora remittances. Gejge scam. Averexim begged. All those things. Shanzapanapa the trauma is real and acknowledged. Saka inini hangu ndakazvitarisa guys, varume ava vafoira. So hanzi mimi the so-called captains of industry, you always support nonsense. Why can't you tell the government chokwadi? So I disagree, but no, you never change your mind. Okay, this guy Busisa was part of President Mnangagwa's advisory team, and zoti vaya advise mdara kuti chi. And is not sabotage comrade presidential advisor is because most systems have to be reprogrammed. They can't process plenty of zeros. They can't deal with quadrillions. Okay. All right. So, and I'm not a financial person. It's an issue of supply and demand. As long as the supply of Zimbabwean dollar is greater than the demand, the rate will continue rising. To throttle the rate, plug supply of Zimbabwean dollar and mop liquidity of the Zim dollar by increasing supply of USD until it matches the demand. Okay. Saka Team Zimbabwe, let us make sure that isisu edu, let us make sure that we remove this government, because pasina confidence ekuti nini mari yangu ichange iri mari. Hapana. Unoziva zvaifanira kuitika ukatarisa pama functions of money ka. Pane hainzi store of value. Inini RTGS right now ndikarisa mubank account izvezvi panopera 10 months kana ndaisa 10 US dollars, pandopera gore right now ndine ndasara ne 20 cents mubank account. Kana kuti even ndinaro mumba ndendane inenge ya worth 20 cents. Ndachinja 10 dollars yangu ndoisa kwa RTGS, panondopera gore rino iri ndendasara ne 20 cents. Saka ndiani ane right mind achachengeta mari iyoyo. It's easy to keep a puller, to keep a South African rand, to keep a United States dollar. Because knows that even rikaluza value ka ringoluza mbijana. You can still buy zvangu uchida kutenga. But Zimbabwean dollar unorichengeta chitori kuite. Because remember kuti munhu akasiya mu account make mune 10,000 United States dollars akafa kana kuti akaenda kwaakaenda, izvezvi mari iyo yakakonvertwa to RTGS haisiri chinhu. Even 10,000 RTGS yacho hachaiwane because yakawaipiwa ese nemabank charges. Saka you see kuti ndo mamiriro azvinenge zvakaita. And the strategy to restrict the intake of those Zimbabwean dollars to 20% of their transactions, or else everyone will float their RTGS on them, expecting a devaluation every Tuesday. John Mangagwa must learn to respect private property rights and follow the best practices of managing currency. Yes, that is true.
So chinonetsa mukoma busiso vane zvavanenge vachida kuti zvimwe musazvitaura. Chokwadi chinorwadza vamwe vakuru havasi kuda chokwadi. Saka isusu vanhu vezimbabwe, let us agree kuti kana mukaona zvakadai so, these are experts vari kutaura kuti zvinhu zvadhakwa, havangangobuda havo pachena kuti mudhara ngaarove pasi. But isusu tiri kungoti mari dzedu, haiwa dzavo vakuru veZANU-PF vari kuisa pasi pepilo. Imi ndime muchinzishandisa RTGS, haiwa varume, chero mukapatarisawo imimi ndopaunongoona wega kuti hapana kwatiri kuenda. Its better vanhu vangorega zvinhu zvacho zvidhakwe, because akaluta ma-US anga ari mumabank accounts ndiani? Ndivo. Saka achaenda ne-US rake kubhengi ndiani? Because izvezvi hakuna munhu ane right mind anopinda mubhengi izvezvi agonochinja US dollar rake kurisa kuRTGS mubhengi, anotoendawo pamusika mutema, ndo pane value. Saka chinonetsa futi ndechekuti ukapinda mubhengi macho ukati ndiri kudawo RTGS unoripiwa, asi ukapinda mubhengi uchiti ndiri kudawo US nesame rate iyoyo haupiwi. Umwe atopedza kutoritengesa US achipiwa RTGS, iwo ukati chindipaiwo US iro ndikupe RTGS iri, unotonyimwa. Munhu atopedza kutotengesa ipapo uta transaction. Izvozvo zvega zvinongoratidza kuti zvinhu zvadhakwa. Saka amen. But tongotarisa toona kuti zvinomira sei.